ngai mashonjwa ndinoraramawo nekukirina modern ngati ndakatanga 2000 ndichiita basa rangu iroro ndichingotiwo pamwe pacho zvinonga zvakadzora ndinotoenda nemari inotenga pamwe pacho unoenda usitorina chiri sechitatu panongazuva kubatanzira chipiri nechitatu panonga pakashata panonga pasitorina mari yacho saka kanyepo kugarisika kwakakosha asi kungoita zvandiri kuita izvizvi otherwise muri kungondoona kuti ndinotomukawo ndiri munhu ndichitorarama ndichitoenda mvura ndotoshandisa kugeza inini panapa tinototambira pane ngati waterline yekanzuro yedu iri kuputika kazhinji kacho mapipes acho saka ndo mvura yatinoshandisa handisati ndawana premisi yayo ndiri apa pekuti ndokwanisa kuisa kana mushini kuti ndigeze ndotomborowa izvi zvikiyakiya nemabhaketi kanzuru rwetingade kubva kukanzuru rwakaita kunga ngezvekuti watotiwanisewo nzvimbo dzekuti tinge tichishandira obviously kana pachinge pachishandwa kutoziya kana mari dzichiita mari dzaamurege kubhadhara anobhadhara asi chodiwa ndo nyaya yekuti tiwane kushandira wanotomhanyisa nguva inokwana nekuti kana timu rekukiremba rara rinotova richikiremba idzodzi dzatirogeza dzacho dzori dzemota ndeanobhadhara saka isusuwo tichitogeza kudaro ka tinototenga dhisi nekutoti ndataura nemunhu ane mota yake saka manje zvikukanganisirei basa renyu zvototikanganisa zvekana but chekuita panonga pasina zviri nane dhani kuti ndiuye kujambira mumba meni saka mota 1 kugeza munenge muchiita mari mota 1 kugeza tinotaurirana zvosiyana umwe munhu ndomutaurira kuti kugeza mota yako mukati nekunze $3 umwe anonzwisisa umwe anoramba umwe anotondipa iri 10 kugeza mukati nekunze zvinosiyana nemwoyo yechi yemunhu pamwe chete nekunge munhu wacho nemari yake ainayo umwe munhu anodawo zvakanaka asi asina mari yacho sitera unonzi Colin Kiasi kubva kunyazuva kana munuma mutare munomo ndendigara kuFlorida kunogara then ndinoitawo basa rangu remaoko rekugeza motikari ndo zvandinoona zvinotombondichengetedza kuti ndisange ndichikumbira munhu ngatipo ndo mhuwa anenge afarisawo mhuwa anoditiwo 5 mumwewo anotongopawo kana 20 zvekutoti unotonakidza kuti but 20 haise kuti akuti ndeye kugeza mota but kuedza kutokubatsirawo ndo zvandinoita izvozvo saka nyaya inongonetsa chete ndeyekuti tikauya tiona panzvimbo yekushanda tinokwanisa kuona nzvimbo yekushandira nemunhu anokwanisa kutipawo zvinhu zvekushandisa semumwe tinge tichimbotaura naye nhasi ambotaura kuti tichakwanisa kunzirai murungu atombosvike ngari muholiday atombotida kutsvagira maequipments murungu chaiye muwhite atida kutsvagira maequipments ndo zvinhu zvatakangopesana asi hangu handishori hangu pakurarama hangu zviri nani haizenzani nemunhu akadini akagara but pane problem era inozomboitika manje ka ukatadzochengeta tumasenzi tuti kunogona kufuma mumwe musi kuri kunaya apa industry haina shade saka manje ipapa hapana chinodii zvinekuda wikimisa kanofanira kutombochengeta tumadhora kuita kuti musi paunomunga zvinhu zvakadini zvakadai so then nyangwe zvakadaro nyangwe ukauya hauzoshaisi mwana kuti chimborowa mukati mune madhaka kuri kunaya kune madhaka chinditurako mukati sezvo handidi kuti uzozope nenzara saka hauzootisipereki ozosiyana zvazozosiyana nevakomana vanenge vari kugeto kumanje vanenge vakatogara mumabhiriji tikatosvikawo futi kugeto futi kwedu vanhu vandokuunganira kuti mudhara apa hazozvari munhu ari kutonorwa netando kuno ari kudini zvacho zvakaoma but sofa ine zvani ndingori nekamwana kangu 1 ari kutoenda kuchikoro kusvika grade 5 zvitori zviri kuendeka pashoma pashoma ndezvekwaMwari
unozviita zvega